vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. If you are listening to this episode, it means kuti you are now a member of our channel, a VIP member of our channel. Tichange tichizokuinzirai mamwe ma extra episode just like this episode uye zvekare nezvimwe zvirongwa. So I want to thank you for supporting our channel. Thank you very much. Please keep on supporting our channel. So pane imwe confession iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vanzvadzi. Hanzi ii makadi zvenyu mukoma Nashi, I'm really celebrating kunoku kwandiri. Gore rose mukoma rakangopera ndine mazi stresses. Zvakaitika ndezvekudai so mukoma. Muna January ndakatorawo mafone numbers evamwewo avo sekuru avo vandakaona vachiitwawo interview panapa paYouTube. Mushure mekunge ndatora mafone numbers avo ndokubva ndachizotanga kutaura navo. Vakabva vanditi muzukuru wangu unokwanisa kunditumidzira here mari yedare, matare acho vanomaitira pafoni. Ndokubva ndavatumidzira 2.5. vakabva vanditi muzukuru, kana tava kuda kunopinda mumatare unofanira kuti unge uchiziva kuti zvose izvo zvinenge zvataurwa nevari kumhepo ndo zvatinongoita. Vari kumhepo kana vakati munhu anofanira kuti ange achifa, munhu anotofa. Une zvivindi here zvekuuraya munhu nhai muzukuru? Ndikabva ndati hongu zvivindi ndinazvo. Tageti yangu ainge ambori aniko? Ndainge ndiine umwe muroora kwangu mukoma Nashi arimo muno muSouth Africa, but I think kuti kutorambana chete vanokwanisa kuzotorambana anytime soon, because ndakazotaura nefriend yake uyo ainge achiti I think kuti hanzvadzi yenyu achatotizwa chete, because mukuzonotaura kwavo kwavakaita it seems as if muroora wangu iye ari kuplana kuti ange achizotiza hanzvadzi yangu obva aenda kuCape Town. Zvaasingazivi ndezvekuti isusu as a family, that is what we have been planning for almost from the time that she got married to my brother. Handina kana kumbogara ndakamufarira mukoma Nashi. So ndainge ndichingomutsvakira nyaya ndichishaya kuti ndingamudzinga seiko, ndingamubvisa sei pahanzvadzi yangu. Ndaitomboita makuhwa ndichitombonyepera hanzvadzi yangu ndichimuti munhu wako uyu anokuhurira. So as for the friend, iye anongofungidzirawo kuti I am a sister who is concerned about her own brother, but she does not know kuti ndiri kutongomushandisa so that ndinge ndichizotongotapa information, and information kani ari kuita yekundipa like day to day, hour to hour information. Dzimwe nguva ndinototumidzirwa nemavoice note, mamwe acho andakatochengeta awo andikuda kuti ndinge ndichizotumidzira kune hanzvadzi yangu mushure mekunge azotizwa, because hanzi pana December ipapapa uyu ari kuda kutiza obva aenda kuCape Town. It seems as if kune chikomba here umwe murume waakambodanana naye achiri kuchikoro, saka hanzi nemurume uyu vanototaura vose kuFacebook. So ndokwaari kuda kuenda ikoko, haasi kuda kuti ange achizoenda kumusha nehanzvadzi yangu, and I'm very happy about it. So tirimo mudare muyamya, sekuru vaya vakandibvunza kuti ndainge ndichida kuti vange vachizondiitira chii. Ndikavaudza kuti ndainge ndiine muroora wangu uyo wandainge ndakavenga, uyo wandainge ndichida kuti ange achizorambana nehanzvadzi yangu. Vakabva vanditi painge pasitomborina nyaya, saka vakabva vazondipa umwe mushonga vakaita wekutumidzira. Ndokubva ndanoutora mushonga uyu kuBossman uko. Mushure mekunge ndanotora mushonga uya mukoma, ndokubva ndachizotanga kuushandisa. Vainge vakanditi pose apo pandaizoshanyira muroora wangu uyu, zvandaifanira kuti ndige ndichizoita ndezvekuti kana ndava kuda kunosvika pagedhi ndaifanira kuti ndige ndichizongozora mushonga uya mumaoko uye zvekare nekumeso uku. Ndaikuti ndichikoburuka kombi ndobva ndatoburitsa kachigaba kangu ako kanenge kari muhandbag, ndobva ndatotanga kutozora kumeso uye zvekare nemumaoko mukoma Nashi. Saka gore rose iri mukoma Nashi ndainge ndisingatombooni netsana kwavo sezvandainge ndakaudzwa navo sekuru vaya, but ndakatobva mukuvafonera sekuru ava ndichitovakumbira ruregerero ndichitoti very sorry nekuti ndakakutukai sekuru, because mushure mekunge ndatoona kutoti vanhu ava vari vaviri vainge vava kutowedzera kutodanana, ndokubva ndazovatuka sekuru vaya ndikabva ndati muri Hong Kong chifake, ching'anga chefake. Vakabva vanditi muzukuru ndichazokuripisa zvako mushure mekunge wazoona kuti simba chairo ndinaro simba. So mukoma Nashi ndakabva ndachizonzwa kuti
hanzvadzi yangu nemuroora vainge vaine mapropati avo avainge vava kutenga like midziyo yemumba. Iyi ndakafara chaizvo mukoma mushure mekunge ndazoudzwa nefriend yemuroora wangu kuti zvinhu zvakaoma kani, hanzi kana zvokudya havatomborina uye zvekare vava kutotanga kutotengesa furniture mukoma. So I am really excited and I am very happy kuti zvinhu zvakaita kusunga, because friend yake yakatonditi hanzi muroora wangu was complaining akabva ati nemaomero aita zvinhu kunyange ndisingadi kusiya imba, but I don't think kuti ndingaramba ndakangoshingirira pano pakadai, so zviri nani hangu kuti ndige ndichingoita move on with my life. Ukuwo mukoma Nashi friend anoenda nemuroora wangu kuno mumwe muprofita uyo waanodana naye. It is obvious kuti zvinhu zviri kuenda zvichinoudzwa muroora wangu ikoko ndezve fake, only fake mukoma Nashi. Saka I'm really happy and I am excited. Ndakatotumidzirwa mapictures ezvinhu izvo zvacho zvavari kutengesa mukoma, like vari kutengesa literally everything they are just selling mukoma Nashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune avo vanenge vachida kundijaja, you can judge me all that you want. Kune vamwewo vakangwara, instead of judging me, I know kuti what they are going to do, vachazondikumbira mafone numbers asekuru vacho ivavo, ende sekuru ava mukoma Nashi vanotokudza kutoti inini nditori muroi hama yangu uyo waunenge uchida kuti ndinge ndichimuuraya, ndinomuuraya mari yako chete. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Patakapindawo muno muSouth Africa ndainge ndichigara kumasaidi kuna Natsanini uko. Zvino takabva tachizotanga kushanda pane rimwe prazi. Saka murungu wepaprazi ipapo mukoma akazouya kwatiri one day achiti ainge aine vamwe varungu avo vainge vachida nyanga dzezvipembere. Saka aida kuti tinge tichizoenda kuKruger uko tizonopocha kana takakwanisa kuuraya zvipembere zviviri, then taizopiwa mari. Mukoma Nashi mari iyoyo yatakapiwa ndo yakazokwanisa kuti ndinge ndichizoboosta upenyu hwangu. But mukoma Nashi ndichizonopiwa mari iyoyo ndainge ndakazvivimbisa kuti sezvo shamwari yangu uyo wandakaenda naye musango akasarawo musango imomo, I was supposed to make sure kuti I would give the wife something. Kunyange mukadzi wacho akazototi auya mukoma ainge achida kubvunza kuti ko murume wake ainge aripi. Ndikabva ndamunyepera ndikabva ndamuti murume wake ainge aine umwe muchangani wake waaiziva achidanana naye. Muchangani uyu mukoma ndaitozviziva kuti ainge akawana basa kumwe kunonzi kuMankweng. Saka I knew kuti there was no way she was going to find out. Akarwadziwa chaizvo asingatozvizivi kutoti ndainge ndichimunyepera. I knew kuti shamwari yangu ndainge ndakamusiya musango. Zvakaitika mukoma Nashi ndezvekuti takazotakurwa nemurungu tikabva tazoendeswa kuKruger kuya, then takazoti tava muKruger takatombogaramo musango mukoma tichitosangana neshumba uye zvekare nedzimwe mhuka mukoma. Then ndipo apo patakazopfuura chipembere chekutanga apa tainge tichingotaura nemurungu uye zvekare GPS yake yainge ichishomudza kuti tainge tiripi, nekuti ainge aine imwe foni yaainge akatipa iyo yaakati kunyange ukapinda nayo mumvura kunyange ikanaiwa haimbofi, yakafa uye zvekare haipere bhatiri zvekudaro. Saka akatiti ndiyo yaanenge achizoshandisa kuti ange achizokwanisa kutiita track down. Mukoma Nashi takauraya chipembere chekutanga tikatoshamisika nekuda kwekuti helicopter takazotoona helicopter yava kutouya tikatoona atori murungu wedu uye zvekare nevamwe varungu. Ndokubva vatora nyanga iya yekutanga. Takazoti zvino tabata chipembere chenumber 2 ndipo apo patakazongokaruka taona rimwe Buffalo riya riya mukoma Nashi rakabva rachizotanga kuti mhanyisa. Unfortunately shamwari yangu handizive kuti chii chakaitika ipapo mukoma apa ndiye ainge akabata pfuti zvekare. Instead yekuti ange achipfuura Buffalo riya akabva
apiringishwa nechimwe chikwenzi ndokubva adonhera pasi. Iniwo mukoma ndakatoona kutoti zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka ndokubva ndahwanda. Buffalo riya mukoma rakamutunga kusvika achinofa, then ndokubva razotanga kumhanya richienda. Mukoma Nashe ndakazoenda paya paainge aurayirwa naro Buffalo riya ndokubva ndatoona kuti zvechokwadi friend yangu ainge atofa. Ndakangotora pfuti chete, kana kumubata handina kana kumbomubata, ndokubva ndatofuratira. Ko ndaigoita sei mukoma? Ndakabva ndamhanya ndichienda paya apo patainge taurayira chipembere chiya, then pasina kana nguva helicopter iya ndikabva ndaiona zvekare. Murungu akandibvunza kuti friend yangu ainge aripi, ndokubva ndamuudza kuti friend yangu ainge atungwa akaurawa nebuffalo. Ndakazotoita zvekutoburitswa mukruga muyamya nayo helicopter. Murungu ati saka kana zvadai so uri kutofanira kutoti unge uchitoenda neni, uyo wotomusiya. So I thought kuti Murungu had a plan, but pandakatonzwa Murungu achiti zvinhu zvakadai so you do not even have to tell anyone kuti umwe wako afira musango, you just remain quiet. Mukoma Nashe ndakabva ndatoona kutoti zviri nani kuti ndinge ndichikuita izvo zvandaige ndaudzwa nemurungu. Ndakabva ndazopiwa mari, ndakapiwa mari yakawanda kwazvo Mukoma Nashe, ende kana mukadzi wangu pandakamurakidza mari iyoyo akashamisika, akarohwa nehana, because she had never seen so much money heaped up in one place. Mukoma, mushure mekunge taverenga mari iyaya, ndo pandakabva ndazomuudza kuti ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizopa mukadzi wefriend yangu. Akabva andibvunza kuti why ndainge ndisingadi. Ndikabva ndamuudza kuti nekuti friend yangu akanditiza akandisiya ndiri musango, uye zvekare I was suspecting kuti friend yangu uyu ainge akaenda kune rimwe hure rake iro randakazoti rainge rakawana basa kumwe kunonzi kuMangweng. Mukoma Nashe, apa ndainge ndichitonyepa ndichiri muno zvangu muno muSouth Africa, but kumusha uko ndatova nemabusinesses angu andiinawo. Madhamu vanogara zvavo vari paroad vachienda vachinocheka mabusinesses. Mukoma Nashe, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana ari friend yangu I think kuti uyo akazotorara achitodyiwa nemapere, that one I know, nekuti ndo zvimwe zvikara zvataipota tichisangana nazvo. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Kuti kunzoko kuchiri nechinhu chinonzi best friend here or not, hanzi maidawo kuti ndinge ndichiita sei pakadaro. Apa tainge tiri mukruger yeNational Park, tiri mapocha zvekare. What was I supposed to do? Zvakangoma hazvo vedu way, but kana muchikwanisa, I think this family it needs closure. Dai mangovaudza chokwadi kuti munhu uyu haana kutiza negirlfriend, but akasara kokukruga uku, so that they can know kuti hama yavo hakuchina. Zvakangoma hazvo vedu way. If you have ever been a poacher in your life, kana uinewo maconversions ako aunenge uinawo, please do come to my inbox and tell me your own side of the story. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello Mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu as hidden identity. Iniwo Mukoma Nashe, nyaya yangu yakamira sekudai. Zita rangu chingonditi Rachel, not a real name. Ndiri kuraramawo ndiri kunoku kumiri kwemakungwa, kunoku kuIsland. Mukoma Nashe, I really made a big mess up, and right now everyone is just taking advantage of me because of the big mess up that I did. So murume wangu ndakamusiya kuZimbabwe uko, ndokubva ndauya kunoku as a caregiver kunoku Island kwandiri. I really do not know kuti ndoita sei. Zvimwe kuda ishavi renhamo rakandibata, kana kuti shavi rechihure handichatombozivi kuti what went wrong. So ever since I had gotten married Mukoma, inini nemurume wangu taingogara tiri solo namutsai. I had never been far away from my husband. The only time yandingangoti, that is when me and my husband would be apart from each other. Maybe it would be 2 days maximum, then tova tazova
tose. So I had no experience at all of how it felt kuti ndinge ndichizova far away from my husband, not getting sex kana kuti anything that you wanted. Saka all along pandainge ndichiri kuZimbabwe ndaitoganza, and I thought kuti I was a strong woman, because when I got married to my husband ndainge ndiri munhu uya wekuti I was very faithful and ndainge ndichitozvitemba. I trusted in myself and I knew kuti I will never do such a stupid thing yekuti ndingazorara nomumwe murume asiri murume wangu. Ndakazoti ndauya kunoku kuIreland ndipo pandakabva ndachizotanga kushanda the first month, second month, fourth, fifth. Zvino ndakazoti tava kuda kunobata mwedzi wechinumber 7 kubva zvandainge ndakauyawo kunoku kuEurope. Ndo apo pandakazotanga kunzwa kuti zvainge zvava kusaita, ndainge ndava kuda munhurume, nyama dzangu dzainge dzava kuda murume, but ndainge ndisingachazivi kuti ndoita sei. Dzimwe nguva on purpose ndaitoenda kana kumaclub ndobva ndatonwa doro kwekwe, thinking kuti I would pick up a man at the end of the night, wekutiwo ndinozongoita a one night stand naye, but nothing. Hakuna kana murume aimbondinyenga or to find me interesting. Then there was this other day when I was busy with this other client. So this guy, it's not like he's an old man like my other clients. Munoyo kutongoti achitongori physically fit zvokuti kana ukamuona you won't even think kuti munhu uyu anorwara, but he's suffering from a chronic illness, but he's very handsome and fine too. So this guy iye murungu from France, so they migrated vachibva kuFrance vakauya kunoko kuIreland. Then there was this other day, I don't know kuti zvinhu izvi akazviita on purpose here kana kuti chii chakaitika. Ndo pandakangokaruka ndatoona kuti munhu ainge achitotambisa sikarudzi yake. Pandakamuona achitambisa sikarudzi yake ndakabva ndanzwa moto uchibatidzwa mumuviri wangu, ndichitonzwa kutoti uyu ndainge ndichida kuti ndinge ndichizorara naye, but kuti ndinge ndichizvicontrola I could not. Ndipo apo pandakabva ndazonyepedzera sekunge ndainge ndichida kuenda kubathroom, ndikati let me go and take a cold shower so that I can cool myself down, because I had started thinking about sleeping neclient, and I knew kuti zvinhu zvekuti zvinokwanisa kutokudzingisa basa and you can go back home after your visa has been cancelled. So I knew kuti it is something that is morally wrong kurara nemunhu anenge achirwara who is your client as well. So mukomanashi ndakabva ndazoti paya pandainge ndava mubathroom, this man akabva azonditevera. Mufunge zvenyu, when I had undressed myself ndo pandakazongokaruka ndatoona munhu atopinda mubathroom. Ndakambozama kuti ndinge ndichivhara pose mukomanashi ma-private parts angu, but he kept on advancing towards me. Ndikatozama kuti please stop, but you know mukomanashi kuti kana uchida zvinhu murume anotozviona kutoti munhu uyu ari kungoti please stop, but ari kutozvida. He kept on walking and he approached me. Ndokubva atanga kuseka zvake paya akabva anditi I can see kuti you are very nervous. Why uri nervous kudaro? Ndokubva ndasekawo mukomanashi, ndikabva ndazomudza kuti I was nervous because kubva zvandainge ndakauya kuIreland ndainge ndisina kana kumbogara ndakasika bonde nemurume, so I had never had it in a long time. Uye zvekare ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndisingadi, even though ndainge ndichinzwa kuda, but zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichirara naye, because ndinenge ndichizoita take advantage of him apa achirwara zvekare. Saka iye akabva ati no, that is not the case. If there is anyone uyo who is being taken advantage, it is you. Ndikutotorera advantage iwewe because ndikutokuda. So akabva anditi relax, ndokubva atanga kundibata. Munongovaziva varume vaya vekuFrance kuti the way that they speak, like iyo French, it is very romantic. Ukanzwa munhu achitaura French inenge iri very romantic, and the way that he speaks English, like zvingori nice. So apa anotaura broken English zvekare. Saka akati achitaura neni kudaro in that romantic tone, ndo zvakazoita kuti ndinge ndichizoita go crazy, to lose my mind. Ndokubva ndazorelaxa. Saka akanditi relax because I can see kuti uri very nervous. Apa was shaking. He said instead of using the shower, why don't you go into the tub so that you can relax? Ndakabva ndazopinda mutabu maya, a nice bubble bath. It was really nice
iye ainge akangogara zvake achingondimasaja achinditi relax, and I said it is okay, so from now toita sei. Akabva anditi let us enjoy, ndokubva tatanga kuenjoya paya. Takaita zvatakaita tiri mubathroom imomo, tapedza ndipo apo patakazoenda kubedroom kwake tikazonorara tose. Takangoramba tichingoita zvinhu izvi zvekuti takazosvika pakuita chijairira zvekuti we became so restless. Then there was this other day, so ndakati ndaenda kubasa as usual, as I would knock off, obviously ndaifanira kuti ndige ndichizofonera mwana wake. So musi wacho iwoyo mukomanashi we got so tired zvekuti takazosvika pakubatwa nehope, because ndakati ndichingosvika kuzonosvika maybe somewhere kuma round 1 vanhu vainge vasingazorori, yainge ingori round after round. So instead of checking up on murwere ndainge nditori busy hangu ndiinaye tirere zvedu in another bedroom. So kuma 4 p.m. mwana wacho ndipo apo paakazouya, because he kept on calling me and I was not responding. Then he came to the house, hatina kana kumbomunzwa. When he gained access to the house, ndokubva ananga kubedroom kwa baba vake, and so kuti the guy was not there. Akazouya muroom matainge tiri, hatina kana kumbomunzwa, apa tainge takashama tirere zvedu. Then he just walked away. When he walked away, he did not say anything. Then the moment when he drove away, ndopa ndakabva ndavhunduka. The next day I found him, he was waiting for me, and he told me kuti ainge akandiona ndirere nababa vake in the bedroom, and he was going to inform my company. I was shaking, and ndakabva ndatotanga kutochema, ndava kutoti so I'm going to lose my job, mukoma my visa is going to get revoked. And he said unless if you want to go out for a lunch with me, I'm not going to report you. Ndopa ndakatanga kurara naye mwana weclient yangu. Mushure mekunge ndarara naye akabva azoudza friend yake uye zvekare ndikabva ndazotanga kurara nayo. So that is the current situation mukoma. Uye zvekare kubasa ndiri kurara noumwe murume uyo anobva kuZimbabwe. So the reason is why ndichirara naye, because iye anongozviita boss. Saka ndakabva ndatoona kutoti zviri nani kuti ndinge ndichizviswededza pedo naye, so that he can defend me kana kuri kuzonzi ma1 kana akazotanga. Zvino uyo wekuZimbabwe wandiri kurara naye, unlike vamwe varungu ava, iye ava kuti handisi kuda kuti murume wako ange achiuya kuno kuEurope nekuti ndinokuda. He wants me to become his girlfriend, in which haachadi kuti ndige ndichicommunicate bo nemurume wangu. Kana murume wangu akasenda messages anomadelita dzimwe nguva ndakarara, zvekuti murume anozotoita zvekutopopota over ati why are you not answering. So kuti ndige ndichizobvunza murume kuti wanga wati kudii, ndinotya kuti anozondibvunza kuti ko wanga usina here kuverenga messages angu. Mugoma I really do not know kuti ndoita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa kubva muchachinjaniswa neisland yose ichasvika pakukuchinjanisai kana mukaita zvekutamba neupenyu muchikanganwa kuti chikonzero chakaita kuti munge muchienda ikoko chimbori chi. Anyway, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, inini chingonditi Joe ndiro nickname rangu iroro. So ndainge ndichimboshandirawo umwe murume uyu ndakamushandira ndichiri kugara muHarare, but kwedu kwatinobva kumarondera uko. So ndakati ndichishandira murume uyu ainge aine mashopu, mabhucha, uye zvekare ainge achibata mari baba. So ndainge ndiri driver wake wemakombi. Zvino ndakati ndiri driver wake kudaro, ndopa ndakabva ndazotanga kunotisa zvimwe zvinhu. Murume uyu mukoma akasvika pakutengesa makombi zvekuti akazongosara aine kombi imwe chete iyo yandainge ndichifamba nayo. You know mukoma, chandakazodzidza pasi pano pezuva ndechekuti kana uri murombo, kunyange ukaona bosi wako vachitouraya munhu, iwewe ungagoita sei?
hapanaka zvaungazviita. Ndo zvandakaona mukomanashi. Bosi vangu ava pane zvimwe zvinhu zvavaitotituma kuti tinge tichiita zvandaitoona kuti zvaizotokonzeresa kuti vehukama vange vachizotofa, but there was nothing that we could do. Unongoramba uchingomushandira munhu iyeye like forever. So ndakati ndichingoramba ndichingomushandira murungu uyu, ndaiwanzo kuti makuseni seni taienda tonokolekta motikari kana kuri kunzi tinenge tarara kuyadhi mukomanashi, taibva tazongomuka paya tobva tatostata motikari yedu tobva tatopinda paroad, but usati wabuda gate aibva abuda panze, waingoti uchingomuka chete. Iye hamene kuti aizviziva sei kuti vakomana vangu vebasa vamuka, saka aibva azouya obva azotipa mari depending nekuti unenge uchienda rutu ipi. Inini mukoma rutu yandaiwanzo kushandisa kubva zvandakatanga kumushandira mudhara iyeye ndaiwanzo kuti Glenora City. So each and every morning taiwanzo kumuka makuseni seni tichitira kuti tinge tichizokwanisa kunobata vanhu avo vanenge vachida kumukira mutown. So what I noticed was that makuseni oga taiti kana tava kuda kunobuda gate aibva atotirovera muridzo obva auya obva atipa mari, ende tainge tichitoziva kutoti mari iyoyo taifanira kuti tinge tichizoishandisei. Saka windi wangu wandaifamba naye ndiye aizosarudza munhu uyo waanenge achida kuti ange achizotora mari yake. So the tricky part was that munhu uyo anenge asarudzwa nawindi aifanira kuti paya paanenge ava kunobhadhara kombi, iye windi wandinenge ndiinaye aifanira kuzomaka munhu iyeye obva atora mari yake. Kana aitora mari iyoyo then aibva azondipa mari iyo yandaizozanganisa nemari yatinenge tapiwa nabosi. Mari iyoyo mukoma dzimwe nguva taizosvika kutown tobva taona kuti bosi vedu vanenge vakatimirira, vaisapinda mutaxi rank. Pane pataitonosangana navo mushure mekunge tadropa vanhu zvekutoti patrip iyoyo taitozivikanwa kutoti tine imwe trip yekuti tainge tisingazosviki kurenki mukomanashi. Ende patrip iyoyo yekutanga yemakuseni zvatainge tichiita kuti vanhu vanenge vakagara 33 munobatanidza mari yenyu, vanenge vakagara 4455 zvichingoenda zvakadaro. Saka patrip iyoyo mukoma umwe neumwe aifanira kuti ange achizvibhadharira mari yake ega kuitira kuti tizokwanisa kupatsanura mari idzi. So the moment yekuti windi wangu uya aitora mari aibva aibata nerumwe ruoko kuzonosvika achizonondipa, then iniwo ndaibva ndazoizanganisa neimwe mari yandinenge ndiinayo inenge iri mune chimwe chipepa bag, and we were told kuti no matter what taisafanira kuti mari iyoyo tinge tichizoizanganisa nedzimwe mari. Mukomanashi taiti kana tikakanganwa kuita saizvozvo pafirst trip taitukwa kani mukomanashi. Iye mudhara uyo handitombozivi kuti aizviziva sei, because muchingotadza chete kuzanganisa mari iyoyo yepafirst trip nemari yaanenge akupai apo pamunenge muchibuda gate, ndo pamaizoona akakumirirai. Dzimwe nguva muchikonopinda mutown motoona motikari yake achitokuwevherai kuti vakomana budai muroad, then obva atoti buritsai vanhu apa ainge aine rafu sei, then aibva atoti ko sei matadza kufollowa masimple instructions, zvekutoti mushure mekunge aburutsa vanhu aibva azoti imimi chinditeverai nemotikari yangu. Ainge aine imwe Cressida yake yekudharadhara, saka taizotoenda kuCressida tobva tamutevera iye achidhraivha kombi, but aizotiudza kuti taifanira kuti tinge tichizoenda kunomumirira kumba. Iye zvaaizoita manje ndezvekuti I heard from one of the garden boys hanzi aitora kombi iyoyo obva aenda nayo kurwizi obva anoigeza asati azodzoka nayo kombi iyoyo mukomanashi. That is what one of the guys told me. So tainge tava kutozviziva kutoti bosi vedu vainge vakaromba ko taigodi. That was not the only case. Bosi vangu ava vainge vaine vana vavo vaviri. Vana vavo ava mukoma vainge vakanaka chaizvo, vainge vakatoroorwa vakatochata, but bosi vangu vaigara vachingodaidza vana vavo pavanenge vangonzwa kuda. Waitonzwa vava kutodaidza mazita evana vavo, vaiti uyo kwavanenge vadaidza mukoma mwana iyeye kuzonosvika zuva richizononyura aitomhara chete paground, saka vaisavafonera kana kuita sei. So pamba pavo painge paine kamwe kaorchard. Kuorchard ikoko kwainge kuine zvimwe zvidhori zviviri, chimwe chacho chainge chakavezwa negranite, chimwe chacho mukomanashi it was an wooden idol. So vaiwanzo kuenda ikoko then vobva vatanga
ana zita remwana uyo wavanenge vachida kuti ange achimbobva kumurume wake. Saka vaiti kana vakazviona kuti tinenge tavaona kana kuvanzwa, ndopa vaizotanga kuita majokes vachiti boys, ndine mari dzangu kainini, ndine mari dzangu. You see, these boys that got married to my daughters vangori nemwoyo yakaipa chete, but havagoni kuchengeta vana vangu. Zviri nani kuti ndizvichengetere vana vangu mani. Vana vangu vakanaka ini, handina mwana anoswera achitambudzwa nemarombi emuHarare. I don't like any of that nonsense. Uye zvekare handidi kuti vana vangu vange vachitambudzwa ini yet ndiri mupfumi kudai so zita remwana uyo musikana wavanenge vadana, mwana iye mukoma, maizotongokaruka atosvika paya. Then ndakazoudzwa zvekare neumwe muchinda uyo akamushandira mudhara uyo for a very long time. Hanzi iye mukadzi wake ainge achiitawo zvechiprofita, achiendawo kumasowe achiita sei, but izvi vaizviita in secret because boss ava vainge vasingatombodi mukoma kuti unge uchinamata. Waitoti kana ukatotanga kuvashandira zvechechi waitombosiyana nazvo. So uyu mvese akazondiudza kuti hanzi umwe mwana wacho uyo wekuzofa, hanzi akabva achizouya kune mukadzi wacho akabva azomuudza kuti ainge aine dzimwe hope dzaaigara achirota dzaainge asinganzwisisi. Each and every time mukadzi iyeye apo paainetsana nemurume wake, hanzi this will be after abva mukurota baba vake. Hanzi baba vake vaiuya kwaari vari musvo, asi vakabata sikarudzi yavo vachirakidza kuti vanenge vachida kurara nemwana wavo. Mushure mekunge varara nemwana wavo, immediately after the same night, hanzi vaitotanga kutonetsana nemurume, kana kuti the very next day makuseni vototanga kutonetsana paya. Then obva atotanga kutosema murume, ototanga kutoudza murume kuti handichakudi, enda ende inoi imba yandakatengerwa nababa vangu. Murume akapindurawo obva ati iwe uri kuda kuramba wakagara pamba apo pandakatengerwa nababa vangu, inini ndava kubuda. Then she will return back home. Then hanzi akati pose apo paaizodzoka kumba achingonorara kudai, aibva azorota zvikare achiita bonde nababa vake. Saka akazoenda kune mukadzi uya ainge achimboshandira mudhara iyeye, achiti ainge achidawo kubetserwa. So vakazoenda naye kuchechi. Mushure mekunge vatanga kuenda naye kuchechi, ndipo apo paakazongotsikwa nemotikari ndokubva azoshayika. After that umwe mwana zvekare wemudhara uyu akazoshayika zvekare. I think kuti ainge ava kutangawo kufambawo, ende mudhara uyu izvozvo ainge asingazvidi zvevanhu vanofamba vachigadzirisa life yavo, including inini mukoma Nashi, sezvo ndainge ndiri munhu aienda kuchechi nemudhara uyu taigara tichingonetsana. Uye zvekare ainge akandiudza kuti ainge asingadi kuona kana bhaibheri mukombi yake. Apa ndaiva munhu wekuti ndaifarira kuridza gospel music, ndonguva iya yekuti baba Charamba vainge vachiri kupisa, saka ndaigara ndichingoridza makaseti avo mukombi. So one day ndakazobatwa red handed mukoma ndiri busy ndichitoridza masongs egospel mukombi, ndokubva tatonetsana nemudhara uya because he had told me kuti ainge asingadi kunzwa kana any gospel music at all. Aitoti zviri nani kuti munge muchiridza masongs eR&B kana urban groove than kuti munge muchiridza gospel music mumotikari dzangu. Pane pamwe apo pandakambotengera madhamu vainge vachida rimwe kaseti ravacharamba iro mukoma Nashi rainge richangobva mukubuda album yacho iyoyo. So ndakati ndaritenga ndisati ndadzokera kumusha, ndokubva ndazorikanganwa mukombi mukoma. Hey mukoma Nashi ndakazotobhadhariswa naye mudhara uyu. It nearly got me fired. Saka murume uyu ndakamushandira kwenguva refu zvekuti ndega ndakasvika pakuona kuti life yangu it is not going anyway. I was not progressing at all in life. Ende chaindirwadza ndechekuti isusu pamadriver eroute iyoyo ndisu tainge tichibhadharwa mari yakawanda. Apa taiti kana takazvitarisa nemamwe madriver, mukoma waitoona kutoti kana mahwindi chaiwo andoswera murengi vainge vachitoita zviri nani neupenyu hwavo. Apa my wife who was back in Marondera, she was suffering mukoma zvainge zvichitonzwisa tsitsi. Apa ndiri munhu wekuti ndinonamata, handinwe doro, handisvuti fodya or anything. But mukoma Nashi, when I compared myself nemamwe madriver vaiva nemagirlfriends vaita zvemahure nevana everywhere, at the end of the day vaitoona kutoti ko vamwe ingawani zvavari kutobudirira muupenyu.
So that was when I realized kuti yeah, in this world evil, it is there. It is just that kana usati wakambosangana naSatani mukoma achifamba zuva rakacheka nyika, you will never think that the devil is for real. Inini I witnessed evil until I stopped working for that man. So ndakazoti ndava neexperience, ndipo apo pandakazotanga kuita zvekudriva matruck. Nanhasi uno ndinoitawo zvekudriva matrucks, but nekuda kweexperience iyi mukoma yandakawana apo pandainge ndichimushandira mudhara uyu, ndakabva ndazotozviziva kutoti zveshuwa Satani ariko. Mushure mekunge tazoona bosi vedu vachichinja kuita gudo, Anonymous laughing, mukomanashi bosi wangu vakachinja kuita gudo, bveni chairo chairo, mushure mekunge mwana wavo wenumber 2 abva mukushaika. Akati ashaika mwana wavo uya, then about 2 weeks tainge tisingashandi, vachiti motikari dzavo vainge vachida kuti dzinge dzichizorora. Saka vakazotifonera vakati, vakomana uyai munge muchizotora motikari. Takaenda kuya mukomanashi, it was somewhere around 7 p.m. Ipapo vainge vachida kuti tinge tichizorova long distance route dzatainge tava kumbopota tichirova marondera mukoma. So takaenda kuya tichida kunotora kombi, tichitira kuti mangwana makuseni kwainge kuine uko kwatainge tichida kuzoenda kunopaka tobva tazonotaimira vanhu kunana 4th uku, so that we can go early in the morning. Ndipo apo mufesi wandainge ndiinaye ainge ari windi wangu, apo paakazoti naiwe tarira uone gudo iro. Ende patakasvikapo pamba pabosi, sezvo imbwa dzainge dzichitiziva uye zvekare gate takaona kuti rainge risati rakiwa, takabva tatongopinda paya, imbwa hadzina kana kumbohukura. So tainge titori nenyaya dzedu idzo dzatainge tichitorova paya, takangopinda payadhi nekutonokwira kombi, tikatogara zvedu mukombi. Ivo handizivi kuti havana kutiona here or what. Vakabuda mukomanashi vaine chibhaketi chavo vachida kugeza Cressida yavo. Ndipo apo mufesi uyo wandainge ndichishanda naye panguva yacho iyoyo paakabva ati, iwe ona gudo iro. Ndakatarira mukomanashi, handina kana chandakaona, ndakangoona bosi vangu akabva anditi nyatsokutarisisa shamwari. Pandakatarisa mukoma ndo pandakabva ndazoona muswe webveni chairo. Ndikabva ndatoona kutoti kana bosi vangu vainge vava kutoshanduka kutoita gudo riya rakabva rachizotanga kugeza motikari Cressida yavo iya. Ende mukomanashi ndisingade hangu kutaura kuti Cressida iyi yainge iri yekala ipi, but ipapo ndakati ndakatarisa ndokubva ndaona kuti motikari yavo yaita sekunge yainge yakapendwa color red, but tikabva tazoona kuti rainge riri ropa iro ravainge vachigeza pamotikari yavo. Mushure mekunge vapedza kugeza mukomanashi, ndipo apo pavakazongopinda mumba, because gudo riya rakangotitarisa so rikavhunduka. Ndokubva tatongoona vari bosi vedu vachitongotora chibhaketi chavo vakabva vatanga kufamba nekukasika, vakabva vanopinda mumba. Everything happened so quickly. Ini neshamwari yangu takada kutiza, but tainge tongobvunda mukomanashi. So somewhere around past 8 tainge tigeremo mukombi muyamya, ndo patakazowana zvivindi, tikabva tazoenda ndokubva tazononoka pafront door. Mukadzi wabosi vedu ndiye akazovhura door, tikabva tabvunza kuti vainge varipo here, akabva atiti vainge vasipo, izvo dzainge dziri nhema. She went inside because takavaudza kuti tainge tichida maki, then ndokubva vazotumidzira mwana wavo mukomana akazotipa maki. Kubva ipapo mukomanashi vakabva vazotiudza kuti tainge tava kusafanira kuti tinge tichipaka kombi pamba pavo, taifanira kuti tinge tichizotsvaka kumwe kwekuti tinge tichienda kunopaka. Until the day we stopped working for this man, he used to avoid me. Inini nemufesi uyo wandainge ndichishanda naye taitoti kana tichida kunoita cash in, taitonzi munge muchizopa CC their maid mari kana kuti mwana wavo mukomanashi. He was always busy for us. Mari chaiyo, like musi wekuti munenge mufanira kuti munge muchizopiwa mari dzepay. Dzimwe nguva maitoti paya kana masvika muchida kunoita cash in, mubva matoudzwa kutonzi mari dzenyu tarirai mumaruva umo vakomana apa anenge ari maid kana kuti mwana wabosi vedu. Mukoma, kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kufungidzira kuti zvimwe kuda kunyepa, but ndizvowo izvi zvandakasangana nazvo pandainge ndichiri kumushandira murume uyu. Vakazoshayika zvake mufesi iyeye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa kani pakaipa. Hey mahwani, hanzi takaona bosi vedu vachichinja kuita gudo. Let us talk about this issue in the comment section.